Ita pasebe boy. Pasebe boy. Pamuti para pabuba pasebe dombo. Pasebe dombo. Muti dori boy. Garaba. Kamushe. Tikshi garaba. Kamushe. Men don't talk at them. Sorry, your butter. What Zigama Sabi Papa? Zigama. Kasira. Ora mochita zuzu du kilama. Un pet disa. Zigama Papa. Zigama. Right. Tumsugire Papa Gite. Tumsugire Papa Tukuru. Muga. Muga. Muga kamera. Kita umisa. Ibato. Berapa? Stand up. You don't say. Kalau dineta. Muga. Nanti buku. Nanti. Iwe jangan sudah tahu. Iwe. Zigama. Mama. Pese kwa ndio ngori ngonditira nziko. Kuzokaipi ne mwanangu? Mama zvisipo manotazeta madhire angu manje. Madhire api kwaola utitira ipapa? Munondibvunza kuti madhire aninge ndichita mwana mudiki ndiri mwana mudiki here munondibvunza nyaya kuti madhire chiya unenge uchiita kwandiri. Kwakanaka here ne mwanangu? Usotambosvikana 18 years but wakunditora madhire chicho unonditira mwana mudiki akadai so. Unotsudza nemapurisa here uri underage zvauri izvozvo. Underage ndiani? Kana komana kutozonditi ndatowa munhu mukuru ndizvo kuti underage dzato zvenyu wese. Iwe warondijairira manje. Ndapedza chipa pandikubvunza mwanangu. Waita sei? Sina mshingo nditera ndikabuda neapo munonditera ndakabuda neapo monditera. Zvimwe zvacho zvinoZonyanya guys. Saka uti guys ndiri panapa. Ini nditi guys nini? Mimi ne murume wenyu ndida kuti wangu murume. Mwanangu zvakanakira uri mwana musikana. Ita zvauri kuita asi makora chandifunga. Handibva kufunga iyo. All right. Ita zvauri kuita mwana. Dzokere uko. Ndizokera pro ndizosera kubiwa. Warazondijairira manje. Mwanangu ndizodai panapa ndakufembera zvoita hondo newe wazvinzwa. Ndotobvunza kuti kumashefu ndanda kutumwa kwazosvika here wandigeredzwa ndanda kutumwa. Kwete zvokuti ndira zvinoizi newe ndotobvunzawo kuti wadzoka here but ukutonga wakandojamukira kuti aradha. Handisati ndaende. Wasati waenda saka wanga uchite nguva isei. Ende tokumwa tichingwa chacho wasotoya nacho. Handikumirira mukomana wangu. Iwe undikwanire woti umira mukomana ndati ndira chingwa panapa. Ndada undiperekera.
zvakwauri zvinchatoda kuti uye nechingwa bhozi mazuva ano zvokuti munoti mangara mapisa mato ekuita child abuse ndatinoda muchingwa ndimwetsi ende kumba ndikuya nayo aundizotoenda kumba uchibva ndimwa zita rokudaro mwanangu uchandifunga rimwe zuva kubva rege ndizviendere zvangu fambai zvakanaka zvakangooma sho mwana tik nepauri pese ufunotinoitei ingasiye zimurume rake kumba ukachimbonditira zvinhu zvake zvinobhowa chesana mufaro famba endo kufonera zvangu ndingotapo newe chenei mwanangu chii mama hanzi kokugara wangu bata foni hanziwo kuzvine basa re handifane chende yangu waverenga mabhuku here mwanangu ndoverenge mumabhuku ndakatozviziva zvese matopiki ese akatopera unoishiwa nezvautaura ndakatopedza matopiki asi ango marevision chete asara mwanangu sanofanira ziva mwanangu chikoro kwandakakuendesa kunodhuroko zvinotamba nechikoro cho wakangoti foni iyi foni ndichazoitora iyoyi munhu amandikidzwa kuenda kuchikoro mama manzwa kutosaverenga zvitora kuti handizvizive ndisiyei kwemizi kubatei papi ndikubatwa kane mari yangu yandikubhadhara chikoro nayo ndakumanikidza kuti bhadhare mari uneshiwa nezvakunditaura zvichenai ndechokwadi mama bhikwazi imime mubhadhara mega nemari anobva ndakabaisa maoko angu momwe menyu kuti mubhadhare mari kuchikoro zvaunoona chenai baba wako wakafa kare kare ndikuranawo sechirikadzi ndichikushingira kuti uende chikoro chinodhura kuti mangwana uzondichengetawo mwanangu zvino kana uchiita zvekudaisawo mwanangu uda kuti ndiita sei chokwadi ndomwabvira ndipisa here mwanangu kuti undinziwo chokwadi shungu dzangu dzinoda kuti uitewo sezvikuita vana vevamwe kudzidza asi mapindiro aunozondiita zvakaoma mwanangu imakatadza ndiri kuita chikoro kwacho makaenda zvamunongosvika muchikuita mapati time mudzimba dzeso muchingoita mapati time mukaenda kuchikoro ini kuchikoro ndakaenda mwanangu zvaunotoziva asi kuti nyaya yekuti mazuva ano ndakura kuti ndapa penjeni ndakundotoma basa emapati time ndakaita yandikuti ndakazongoba zvangu mapiritsi kwandaive nesimba but iwe mwanangu ndikuti udzidze ukuona kutaura neunyoro mwanangu zvinondirwadza matambudzikira munozoita mangwana ini ndakadzidza kudhara ini zvese ndotozviziva inini hamuna nachamumbondodza nechemabhuku venyu vanga vatori udofo kutosvika pakuzoba mapiritsi zvamaita ndezvenyu motorarama neunavachira vanhu manepi isakadza kudhara izvi usatoenda munyoro kana olevo kana certificate yayo hauna kana waniro ndibasa rechilembi izvozvozvo imari yangu kai ndikushandisai imi ndati anobva ndakambotora mari handitombodza nawaleti yenyu ndakambotora mari muwaleti yenyu kubva mhene mwana kuita zvaunenge wagona ndotoite ndozvamabudira mugedhi izvo dzokere kwamabva unonditi dzokere kwandabva kupiko mwanangu ndototadza kubuda kumunze kwegedhi nepamusaka pako pane panoti ini handikagari unge ndiri mujeri nekuda kwako iwo pese pamunenge mungori mumwe uchingonditsvaga muchingondibvunza zvimibvunzo zvisana nebasa rese ndototadza kutorelaxa nekuda kwenyu mini pese muchingondibvunza zvisina basa rese wowo kubva ita hako mwanangu fambe miende gedhiro rakatoshama kutomirira varidzi venumo fambe miende iwe ndokatobva pano kwetoti ndifambe ndini wada kutondijaira ndisi mwana mudiki vanokwakorokei famba pababa wangu apa pamba pababa wangu apa ini nandisi mwana mudiki wekuti ungati ndifamba mende iwe ndokatobva panapa wada kuti simuka panapa iwe ubi aina handidi munotondibhowa panapa beapa mabvisa chirokwe chenyu chamusingabvisecho nai mwanangu chenai ukati uchiri wega hausi kumwa madrugs kana kuti herewe kana kuti angave mukomana kuti kuchinja brain imame musalete pamuromo nemi machinzwa aguve mukomana aiti madrugs zvine nemi zviri kukubatei papi zvinondibata sama inaini manza usatowaberekawo uchazozvonopa uchaberekawo kumwana kutokuudza ndakakumbira kuzarwa munhu wese akazora pana akakumbira bandi kutaura kuti uchazozviona mangwana anombokumbira izvi uchazozviona anombokumbira kuzarwa siyane neni siyane life yangu ini nichero chokanzi mwana haachateerera vabereki zvako zvasirias mwanangu uda zvekutorovana neni kana kutozviona itako zvaunenge wafunga pandiri pacho because masimba ndionawo kototadza nekurova imiti ndadai nemuneni kude kudoti abhandi nebhuruga munge ndiri murume wenyu akafa mukamufuchira ukoko neni tekiteki ndiri bhandi rebhuruga ndotsvaga wangu murume seneneni memomzemi seneneni indi nyaya ndotarisoti ndikukura muzotsvaga murume but paramba togara tiri tu ndikatokushata toshati mwana wangu aende kupi bhosi ndiwe vega zaire gona michisenenenini sarai pamba penya sarai unachiwa nezvaota chena iwewe sarai bvaenda hako mwanangu zvakaoma shuwa mwana aine zvaari kundiita kudai so apa ndomushingira mari yechikoro panei semwana waniwoye wandikaberekoyewo ndikatotarisira but kana ndo zvamazano zvacho zvinonzi amatuke kana ndo zvinonzi chii
uyandibvisa chiri kumeso uyu mwana amene zvakutoda mwari chaizvo bhosi ndega inini handisi kutombozvikunda mwana andishungurudza vamene ndodiko asi dai baba uchange varipo pamwe ndokaitombodzwikwa inini ndatadza kuteererwa ndazvicherwa pazvo ndoita seiko kuti ndipedze nyaya idzi ndoita seiko kuti mwana uyo aite munhu kwayadzikame ngendiita plan b chaiyo asi unombotora munini wangu agarawo naye pasi pamwe anondidheera sezvo anga aringorwani dzimwe nhambo futi dzokudawo mwana wanobva wamuradza kuti unomuda stereki anokuwachisa ndikutozviona kuti apakapo ndendatowo mwana hapana chandichambogona kuita amene mwari ike ndingoendawo mba macho ndingonotsvaka pekuti ndingonozorora because izvi izvi zvatondipedza ndapera simba unokufuma akaoma shuwaiwa ndeniende zvangu mugeti Patukuona sewe Kaka mwana kantukuona kachipfura so tadi takaitira plani tombokatora kana tombono kashafana kusango uko iki ndikapi kanombopfura apa karipo kabhebi kangu karide so kichidiki so ndakambokaona kabhebhiko kako waiziya saka todaita plani waiziya and then iyoyo handibangara konaro zvatodaita toda kukatemera kachipfura tunokabudisira mapanga ndombokaona kakanyawanzogara pagedhi apa kanowanzofarira mukati kanonga karingori panze always plus isu tagarisa sina mukavakadzi unosviketi kati kakatora togara nako kusango uko tombokaita imweni tikatamba nako tomborwa wiki nako tozoona kuti ndeipi but inde kakafarira wakafarira zvisingaiti ndakakafarira zvokuti tikakatora ayo mawana karibhoka mwana kaika tikatora tikati wiki tapedza kushanda nako togona kuzotokachinjira right ndokutaura saka mira tigare takataimira bhozi karutodiwa panzvimbo unyepi bati utokada chaizvo nemari pane mari futi kapa tikapedza kushanda nako wiki kushanda nako tobva takacheka musoro takaita mari chete waiziya ndozviri utongodiwa diribo tikadarosobasa zvedokutsemba jaira ende apa tagarisa zveshuwa ende toda tokataimira apa kane mari kando tokataura chaito kuti ndokari kudiwa twasikana tokadaika ndo tutodiwa ari sekako ende kanosimudzika tikangodai so tokasimudza takati nako plai futi kane chine ufuta kakakaitapira andikona togara tapinza foni taiwa kuno kuzvabho asi tombotamba nako wiki bhozi apakaipa tikamboruwa wiki nako kusango uko apata andikushikire man diribo andikushikire topedza bora nechene mwanangu wada kuenda kupiko chena ndada kuenda nogara chena ida kuenda ipi mama ndanogara musango ndakutadzire chivo mama maitipo mbako ndipinya nditi ndakuti ndakubva makunditi tek neni muramba uchingonditirisa pazvinhu zvangu mpocha ndakutadzira chinei mwanangu mama aiwa mama aiwa ndakutadzira mwanangu ndaida kuti uitewo zvinoita vana vevamwe apa ndakutadzira chiyapa mwanangu wona mwanangu ndindakatokubereka ndina amai vakora kuenda ndikupi kune munhu achakuchengeta kudarika ini chene mwanangu alright kwati mama ndichaendi mwanangu toti undidzwisisa ugare pasi totaura zvakanaka kwete zvako zvokuti unodongobva pano pamba unoenda kunani ndinotenda mwanangu nekundidzwisisa kwawaita nekuti zvaunoona mwanangu kasateerera nini ndina amai vako upenyu hwako hapana chaungatomboitekana mulife yako chaiyo nekuti tasisa kuti izvozvo kwati wakuenda kuita street kids kuenda murodhumu unobhinya mazori kune zvirwere apa uri musikana ko ukabatwa ukabva warepo unozoita semwanangu ndazvinzwa mama sori zvenyu inyengoti hame chimwe changa changondibatwa hacho but sori ndazvinzwa ndakudzokera kumba because kamuraramire kwada kuita mwanangu uri kutongozifi ndikubata rafu but ndoda kuedza kuumbiridza upenyu hwako because ramangwana rako ndikasakuudza inini hapana mumwe munhu achaya achikudza ndina amai vako inini ndotokwanisa kutokudza kuti ramangwana rako riende mberi zvino machinaro dzaunozoramba uita mwanangu unotonga wakakura kudhara usingazoti tiri vanhu vakuru ndakatanga kuona zvousati wariona ende maziso angu aya mwanangu aona zvakawanda ndosaka ndichiedza kuda kukumbiridza mwanangu mama wandati sori wani ndokumuroregerero mama sori zvenyu aiwa ndazvinzwa mwanangu kana wanditeerera ndinofarawo nekunditeerera kwawaita naizvozvo ndakutoziva ndine mwana kuti takuronga chinhu chedu pamwe chete tikaita tichifunga kuti tiite zvakatiita chinhu chedu kwete zvokuti titonge vanhu vari pabarika but uri mwana wangu wandakabereka 9 manzi chazvoonawo mwana wangu uri musikana aiwa sori mama ndatonzwisisa ndakunzwai sori zvenyu zvese zvandaitadzire sori mama pamwe ndanzwisisa handiedi mugedhi mama zvakanaka mwanangu apa ndadziso kuti kana wandinzwisisa aiwa zvinotendwa mwanangu nokuti ini ndandatone bhipi yanga ichatokwira stress yanga yatondibata ndakagara ndega ndati kufirwa nemurume shuwa mwanangu ndatatoona kuti zvinondoita kunga hamene kuti ndikurarama nemhuka mumba here kana kuti chii chiri kuitika pari mwanangu zvazvo wanga watondipinza bhisi sori mama
inyaya mhepo chaicho nditondimhevana kutondisimudzira masimhepo chaiwo chaimozviziva. Ndiri kutozviona zvandiri kuita hazviite mama, sori zvenyu. Ndiri kutozviona kwamuri kuti ndiri mutorwa mama, ndichatoita ngozi, sori zvenyu, handichazviita futi mama, mundiregererei mama. Aiwa, kana ukadaro mwanangu takuwirirana takunzwisisana. Ndinotokuregera sezvawaita noti munguva imhepo dzechitosimukawo. Ndosaka uchona mazuva ndichikuzira mwanangu namata, usati waita chinhu chakanamata, but iwewe unenge usingazviteereri. Saka kana wazozviona mwanangu aiwa ndinofara nemashoko ako. Geri tipinde mumba tinotsvaga todyei. Aiwa maita basa mama, ndikundiregerera. Maita basa manzwa. Ndazvinzwa mwanangu. Sorry. Saka tichisimuka tipinde mumboma. Toona totsvaira tsvaira. Wanga wapedza kutsvaira here mumba mati zvanga watakura bhegi? Ndasina changa ndaita ni mama, so zvaitika so takaipa. Chenai mwanangu. Mari kuti uende unotengera chi? Unotenga chingwa mwanangu. Alright mama. Ndinotenga chingwa chipi chacho? Ndoda hangu protein ndinodzinakira brown mwanangu. Yeah. Ipapo bobo protein ndinonaka singete nditomanya mama. Manje ndenda tatodzoka manje ndenda. Alright mwanangu. Manje ndenda tatodzoka. Kana kuti ndani nzara iyi. Wotofanira kubika tea yacho ndike nditomanya. Alright mwanangu chimanya sure ke ndiende mba ndinobika tea. Alright bye bye mama. Iripo mwanangu. Ichokwadi chakuita mwanangu kunteerera kudai. Ndiye chenai wamanoziveseri kwazva chinzi. Ngamuna mata mwari wakaendosvika. Chenai maitira chindita ndiye. Varega tione. Asi mwari muri kozvishawo musekudenga. Kana vari pasi vanoona ndiwo murume wangu ndinonga ndona siku nesikana chimbochema kuti mwana uyu shuwa ndakamunhonga here ndamuwana epiko chiko chiri kumboitika. Ndotenda mwari. Shuwa ndakaona akurumidza kudzoka vandazoti aiwa zvishuwa vateerera mashoko esandaita zvachinja shuwa. Ndikaenda sanobika tii ndikasvikirwe tii yacho isati yamboboirwa. Ndakaona akanetsaka akakanda dhiri ndokandaikuudza kuti tofanira ukatora toenda nako tobaye nako topedza nako. Akanetseba mawani mira tibva takagarira mai apa kakanika kuenda mujeka pazasi apo pamusika paipa pakanongodzoka chete unyebve ndodhiri mawani wakaona kanyama kakagwinya wangu kana kufamba kachida icho anokutemba maya. Aiwa mawani mira uone zvatoita manje hatimboremera topedza bhora akanetsa hatinetswe netoa vantu vakadai ende tinonyatsoka naisa tichikabikisa kamboitawo kabhebhika kamukadzi ipapapo iwe icho wiki rese bomdzimirise iripo pane chingwa ingamawani alright. Rege ndidzokere kumba pachingwa chacho ndachishaya momuzwa cho unozvinzwisira vai. Ndiona mimi ndingonodzo chingwa chacho ndachishaya kozi ndatochishaya okay. Ndita se. Zvakaoma sho. tichingosvika pakara tibva tatokabata tobva takasimudza. Aiwa totanga kumbotaura nako tichinyatsonzwa pekanonyatsa kugara chaipo tichimbotaura nako timboona kuti kaipapi chaipo saka ngatigare taenda. Yes, can be. Mushimirise. Sister. Como. Mushimirise. Ndiri boss vamukurise. Takona uchipfuura apa atabvira kutsvaga udhara zvokuti tatombokumirira totombokona uchipfuura apa teta tomuona akudzoka aubate aiwa fodya dzenyu dziketi hatisitonditirepa papa dai matombodzirasa kwasi fodya dzina dhiri tonotombodzirasa aimboteka chakatokosha ndiwewe saka chitonaka ungoti ukuona tisingapedze nguva ona chawarika tunza iniseni ndakazvimirira nguva inza ukuda zisingaiti
utatombokumira tatomboda kuenda newe but tazosvika kuti tazoshauza kuti kumba kwenyu ndekupi saka toti gatimirira apa tomuona akudzoka saka unogara kupi ndaibezvi ndimukomangu ndogara paseri apo paseri apo saka namoms haona pressure zotoka tiona unozotipinza pizza moms wangu mungu boss wekuti haana problem aiwa isi problem saka mira timboona uzotiratidza kuperekedza tosvika kumberi koko timboona paunogara zvese bo handei ndokanaka pamuti panapa bhupa sepedombo muti toripo garapa amushe mira ndotsvaga tambo sarngebata vo dzikama zvako ipapa dzikama kasira iwe kasira oramba uchiita izvozvo zvodukila mani ukupedzisa dzikama ipapo iwe dzikama right tomusungire papakite tomusungire pamuti mukuru simuka iwe simuka utere simuka musuka kamira chitoumisa ibato irapa enda apo ikonzeni adotinetsa simuka ndikuku iwe dzikama mira timbobadza mogo panapa dzikama ipapo dzikama iwe uronedza mogo nobatira iwe dzikama wadzori chidudza iwe ungachizvifambisa sewe tichikudza kuti tiradze kumba kwenyu ita zvokutenderera manje manje wanyura ndakuratidza manje hakuna kauchaenda wanesu unyatsotiziya muchemuchere achaita mukadzi wedu wato mukadzi wedu ubva nhasi we ubva nhasi kuenda mberi twachikushandisa zvatoda ende kwana takusungunura ipapapo make sure kuti hausi kutiza hausi kudii
Asi baba ugara ipapo. Papa ari kugara. Apa utogara. Yo zvakanaka unokachita. Unogara ipapo. Dherera nditi. Jairira iwewe. Tokugona uchifamba patachitotaura newe uchida kuti dadira ndiripo. Ngatimbomutisa. Unosvutaka. Ausvuti. Dzikame wewe. Dzikama. Wewe. Unodiziwa muchemucheri. Une makore mangani? Taura makore ako. 21. Kanoita 21. Ndiko chaiko. Icho charora chimbara changu cho. Ndo tinozi matuke. Adza matuke. Ndo tinoitazve. Ausikatarise. Baje muzoti tisama 90k. Ama 90k. Samfana wangu hapa ka. Ndatakita manje. Ngatite level roti noise. Riripo iyi. Mimi kakusima futi ndomo. Yako. Udzika. Zvatakiita manje mfana wangu. Matitsvage cheje ronokwadziwa. Matitsvage chikafu ambotibikira timbonza ruoko rwamainini. Waiziya ruoko rwamainini mfana wangu. Apa zvatorongeka manje. Kakafamba zvakanaka katerera ndiri. Tukakanda kumusha kuna momzi. Kambowaitira basa bozi apa tomanake. Andi tombotsvaga tusangu langu. Tombotsvaga something. Autogobiba papa. Yo dzikame papo. Dzikame papa. Dzikame. Unaona hivi? Vale chake something mfana. Ngatigare nechipana apa. Ngatigare apa. Batoona sempana wangu. Karipo. Ndiko chaiko ndiri. Ndiko chaiko. Saka tokila here kamuna kana tuita situ. Wadzoka dai kana. Ukashandisa wiki rese richipera. After wiki tobva takagila. But ukanata ukashandisa tese manje akachatiita kamukadzi manje. Kombotibikira kachidaidai. Pakanenge katifina paya tobva tatikakila. Dai kuti kukaribhoko kukurido vanhu anobata mashati saruza. Ayo. Anda musoro. Kana urudaro manje ayo haisi kana problem. Saisusu ngatitsvage kuti toita sei waiziya. Tokachengeta koita kamukadzi kako here kana kuti tokakila toenda kutsvaga mari chedu. Kanomboita kangu. Ndinda ndichirarana kwa aiwo wakura uyu. Iwo time yako yekutsvaga mabhebhi yakadarika ngekangwa. Ngekezera rangu aukaonere kaya. Tapedza ukashandisa. Ayo ukatambochidaro ndokufuridzira ndokuisa banga manje. Chimbomira iyoyo. Antabata tese. Aiwa wabata wese but ngekezera rangu aka. Asiwo mfana ndoda mfana anorespecta mukoma manje. Uri mukona. Mukoma but ya tapedza ukashandisa. Nirimi pana nada mashopsi chichi hanzi rimi nei zvimapatsi zvakanaka nako but ndindotanga nako. Aiwa manheri ndindotanga nako. Aiwa mfana wangu kana kudaro wakubhaisa manje ndini mukoma wako. Mudikika ndotanga kuadika umbozopedzisira type akaka wakaora kamvura chamwari akatukika kakwana ka. Unoziva mfana wangu ndikautarisa so ndonzwa tsitsi ubadi uda kutanga pabhebhi iyoyo. Katuke ekaratidza kuti kasati katombosangana nemachinja zvokudaro ndindotanga nako. Kutanga nako ndini hakozi ndandazwa botanga kanenge kavhijini futi. Ndotanga nako vhijini baba. Unoziva kuti mfana ndikutarisa so uchatsonzira tsitsi dzeifuti ndikutaura ndini mukuru mani urapa chingomira ndika mukuru kaniyo ndokukadzira mahara nguva yako yakadarika futi chidzikama ndazwa miaimbo rwakawani
ndododherera andazizoguma ndimotangana konasi but mondisiro aikonozopedza ayo kana wakutaura izvozvo wautaurausapedze because I don't trust you papa I don't trust you chine mogwerewe yangu yapera togonongobatidzirana ikakaka aimbotikweka wani ngatidzoke kwekari saka chita action ngatiite kadye bhozi kane kane nzara bija ndakurodza ka asi kakangoita mukonyo manje aiwa tokila ka unyepiwa ndokubasa ndokutemba mufana wangu tokila totoda mare zvepapo totanga tanakirwa isupa chedu then tapedza kunakirwa toita mare asi kakanaka iwe akavhura karipo aiwa kakanaka zvokudaro karipo kana mama wacho kanaombwaona kunaka kwakaita akazvara zvishu amaere kanoti kakadonha kubva mudenga jesu akangoumbawo kobva kangodzikiswa kuita kangirozi pakaipa mufana wona ndautopedza maugwe acho mborwa sipi wani mborwa wani sipi aiwa pamahwani mufana wangu apa aiwa mahwani mira handi tibva tisapedze time handi simuka wasi wakutoita zvokudhakwa handi kanotiza handi ndakuudza mufana wangu ati ngatikati tambo yakuno saka paipa mati ndindotanga iwa unotanga chiwe awe kuno muite faster musiende pangu but blazovuta ndingandototombotangawo akomana iwo semunhu mukuru atadza kuti womufana atanga ose zvinozi mufana atanga ane zvidiki autotanga indozopindawo futi papi atomugomo hapachina time ikasira musiye rekonobva mapedza zvese rarapa dzikama ipapo dzikama udzikama wanze dzikama ipapo dzikama ivi dzikama wanze iwe taisawana mfana iwe taisawana kasika usinoti dzikama isabanga ivi akamhera kari ubva atopedza zvakwana akomana kasikai dzikama ipapo dzikama wanze apa ndina foni kuona time akomana 2 hours dzikama wanze ere ikuita noisi mani ndouyeyeyo makasikai kani munhu aramba achita noisi ndikumubaya uyu
Wodobaya ini ndisati ndanakirwoera koma. Ungadzikame. Ndambokudzoti tanga iwe une dzungu futi ndosaka kari kuchema. Usarwadzira zirana basa wanzeri. Hakuna chinhu uku. Dzikama. Iwana wakandibata kuno kuti kunetsana. Time. Dzikama baba. Yey. Dzikama. Dzikama. Kama baba. Tacha kochiramba chipapa. Kochirambe. Sabanga ukada unjerere. Dzikama baba wanze. Mbana uya kuno kuyo. Uya ndapedza. Ndapedza. Uya. Alright. Yo dzikama baba ndoisabanga wanze. Sadonderera wanze. Dzikama. Dzikama baba wanze. Banga ndokucheka bana. Wapedza. Chita zvokasiri kanitaisa wano. Bo. Sare baba. Nina nditomboti zvangu rusha, anditomboti. Inozi okapu. Unotisa. Uye kuno. Iwe. Ripo pabhuti, ripo. Timuka. Aurambi. Rara. Iwe, ausuzwa. Iwe. But mfana usoka. Iwe ngada kuti nditange but kamwana akaboizi. Asi yangu akanzi akatora manje atotonetsana ipapa. Apa hambo pawina. Iwe kamwana kanyipo ende kakita kunonzi. Shit. Itazokatsira mfana wangu wanzere usate zokupedza time ikoko iyo. Ndotopedza bro. Ngaida nditangira pakamwana kadaiswa. Kachamboura akamwana karipo boys mawana. Mira nyatsoronga plan manja. Uyu mfana uyu akaita yapa itazokatsira vanosete zvokunonoka iwewe apa zvaku mana soka apa chandamupira mukana chikwe pa chinzoudze manje munhu akuita kukwadziwa ikoko mana soka iwe pana itazokatsira mani ati pakaipa apa uyu mwana uyu soka automurayirana chete bhozi anombomusiya kana inde ada kutomutora mabhozi ndo chaido tumahanda echi katinotaura kuti kadiki aka kanoita manje aka ngatiende manje koko bhozi autoita zvokunonoka aka ndimhanye kundomisa banga kanetsa manje baba Kuveduvereka inobvira zvekukwira gomo kuna masi mwana uyo anowanika chikwadi aneta zvinotobvura zvekukwira gomo chaizvo
kuita sokunonoka seke. Ndapedza. Ndatufuna kini. Gari tamsunga. Ndimduke. Bara murongo. Ndachengeta musungo. Iwe ausunga. Banga. Iwe. Udoneza. Dzikama ipapo. Mapanga aripo. Sunga. Aripo. Kambira uko. Kambetu. Iwe. Dzikame. Isamaongo banga. Mongo. Iwe. Tamirira minduro baba, zipeiwa minduro baba, zipeiwa minduro baba. Tamirira minduro baba, zipeiwa minduro baba, zipeiwa minduro baba. Tamirira minduro baba, tamirira minduro baba, zipeiwa minduro baba. Amen. Kini buna mata. Muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Haleluya, amen. Mwari wamasimba, ndinokutendai mandisvisa panzvimbo ino Mwari. Hakusi kugona kwangu kwandisvisa panzvimbo ino Mwari, kusiti nyasha dzenyu Mwari. Baba, ndinonamata mukupfugama kwandakaita pamwaka uno ndichichema nazimi mwana wangu chenai Mwari. Mwari chenai paari ndimunopaziva Baba nezita neropa raJesu Mwari. Makati chose chinofema chiri pasi petsoka dzenyu. Ndinokukumbira Mwari mundiratidzewo pane mwana wangu Baba, ndateterera. Ndapfugama mabviri magokora Baba, ndachema Aroni, Peter, Paulo, Jeremiah, ndachema kumachinda edenga, ndachema kuhasha dzedenga, Mozisi mambo, zvakanaka Peter, Aroni, Chipiko, Edha, ndachema kwamuri Baba, ndinokumbira mundiratidzewo kwaari mwana wangu Baba, ndinonamata nezita raJesu. Baba, makandipa simba pakutanga ndikayambusa hwai dzenyu kumaso. Mwari ndakuchichema mwana wangu, makati hamundisiye ndichichema Mwari, ndikukumbira simba renyu nezita neropa raJesu, amen. Baba, ndinochema Eria, Jehovha, ndachema ndateterera Baba panguva ino, ndinokumbira simba renyu. Baba, ndanamata, ndinokumbira simba neruoko rwenyu Baba, ndinokumbira munongedzewo makanongedzei Mozisi Baba, mhiri yegungwa Baba, zvavakafamba nevana veIsraeri Baba, makavatungamirira vakasvika Baba, chindichisai pana chenai pamwaka uno Baba, ndakumbira ruoko rwenyu. Eria, Paulo, Aroni, zvakanaka. Eria, ndachema Aroni, Peter, Paulo, ndimi Mwari Baba, ndatenda. Chipiko, Edha, ndanamata nezita neropa raJesu Kristu, amen. Tamirira minduro Baba, tipeiwo minduro Baba, tipeiwo minduro Baba, tipeiwo minduro Baba. Usatye mwana uchema mwana wako aripo arakura hiyo mwana wako wenyu asikuti usike panzvimbo yaari panzvimbo inorema uda kuti ubve pano uchaenda
mukati meugwagwa vanhu ava chaenda navo mukati menzvimbo ino yauri vanhu ava ndo vachakubatsira kubata mwana wako nekuti mwana wako panzvimbo yaino vanhu vainawo havana kumira zvakanaka ndofunga kutaura kwangu wako ndinotenda Mwari wakomana ka ndinotenda ndinofamba sei ndinofamba nakaita sei ndinotenda Mwari rege nditendebve pano cho apa niita kurara ka apa ribo roseta banga rako bozi toona kungosvikirwa isi pakanaka vaikatsoribairira hope dzaidzi adzabata mazvi hatizomuki kakatize ndanite kuti munhu akamira pasi ranozotaura nezwi riya rangataura mugomo mumwe ndononge ye munhu yataura nezwi riya akamira po rege rimbosvika pari nizwa kuti ndiyeri pamwe zvinogona kunge ariendi sununguro chikwadi mwana wangu aiwa kana mhepo yacho mhepo rudzi yakadai makadiko mukwasha ndofara bai kudofarei iripo nemukwasha ndokumira kwakubvudza kuti paringaitiko here mapurisa akana munhu angandibatsirawo vakamuchicheba neiko dai baba ndedambudziko randinodenda wana kana mupurisa kana mwe munhu anondibatsirawo chii chakachaitika kwaburi baba buri kunyanya kucheba dei dzudze ndakashaya mwana wangu saka ndikutsvaga kuti mapurisa andibatsirawo kutsvaga mwana wangu ndakashaya mwana wangu atone 3 weeks alright ade 3 weeks aiwa isusu titori vapurisa zvavatoya zvadaka kozi vatosaka nevepurisa ichadze kuti hatizofambi pese tine uniform maona saka pakupacho tongofamba tiri musivi maona baba asi ipipi mwana wei handisi kuoneka maona baba rega ichifonere kwava kuti mbozwa kuti zvakamira sei hallo triple B alright pana mama vangu achiti vakashayiwa kwada here but hanzi pade 3 weeks ichi vamushayiwa waona saka vari kutotaura kuti chi vari kuda kwadawo zvebejedzi zvabanje waona but patodzi vanenge vanesa pike here chavada kusiya chi saka isusu gatise plani tikoita se titsvage mwana but ari kunzi akashayikwa chichi saka vati vari kutobuda zvebejedzi mwana wacho asitowarika ari kutodzi akashayikwa patwa ne 3 weeks ago ashayikwa maona saka ukona kuti triple B zvakutongodiwa apa paka ndezvekutongoshandisa chi skill rebasa waona tongotsvaga budu kahwandi tobva tatomubata chi saka iwewe ita kuti ubatike svika chi paofisi izvezvi waiziva dzitoriko kuofisi izvezvi svika ubatike izvezvi mama atosvika pakebi izvezvi sorry ndiri mukobi apa pagasakadei pakebi ndiri kutoya navo tosakana navo tobva taenda kwavari kutaura kwacho ikoko datopinda mukobi izvezvi titosvika kukebi ikoko alright bo wangu mukwasha sho mungandibatsire sho aiwa izvi zvidiki mama izvi hatopedza nyaya dzakaita sedzidzi hai dzitopedza idzi mama idzi hamusatichira ndikakubata wangu sekubata kwatamuita uko aiwa hatopedza ma aiwa ndinotenda Mwari sho aiwa nekuti mwana wangu 3 weeks mwana kana kumuona pamba wadiwo taonana panapa umamuzwachira ndoba manda achitaura kawa ndazokosaka dewe kudhodha pa kwa kutoro around nanda kutoti tisanganika kunga wataura kakwe ndoba manda achitaura kuti chi vari kutsvaga mwana mai chi vadetsikade kutsvaga mwana vari kutoti batichi kudima kuti mwana wangu ane 3 weeks ndakamushaya saka ndachikumbira 3 weeks
mawani vakuzere wani ndine zwi rangu rangu ndiuzivisa kuti mugomo ndikakwira mugomo vangondidhairita madirections so ndikakwira mugomo wacho ndogona kuona vision yacho pachina ndasiya zvebasa kana chini kana goma chataita kurapa aiwa tongoshandisa skiri rebasa cv ndo ritori bo ndo patosvika tichobata chibhavha dzedu zvakanaka wese ya tongosvika tiri mucv ibovo aiwa ndo tongoita skiri rebasa aya ngatibaye kwakuta ngatibaye kuzwana sei koma wada wenyi vati vakamshewa rini patonenge wana mushaya patokana 3 weeks totovakarira mwedzi iuranzi mwedzi pakushaya mwedzi iwe kusangwira maudivisa kunoku hauna dambudziko iri ndokutongofundndokwari ndosangorega riripo pachimana panapa ndozvaritoivachiziva sei kuti ndokwari kunokuakatsvaga kwese mudzimba mese munokuti ndikatobvoti ndinobvenda mapurisa ndenda nekupi ndati hei ko pavaitsvagepi pavabosakadere nevasuspect kana kuti vabaifungidzira kana kuti mawitness akamboona mwana achikubva zuva rapakapedzisira kusangana naivi exact pandakasangana vaingoti mwana oita mona chibva notenga mwana oita mona aingogara ari murodi mwana kuti vazotakazona nekupi hapana ari mutaura zvandikunzwisisa pane maumuzimi miyazokutiudzai weziso ade kuti mafanisi ona chimwa ndizvozvo vana kundifambisira mari kunoku isu totwendisa imi mukati aiwa vanangu ini ndatakana mhosva mwana ndakamutsvaga inini ndakatorota hope dzitontaura kuti ndikapinda nesango iro ndogona kuona mwana wangu bhozi ndakanzwa izwi richingotaura ndikufungira musango muno ndo makairasikira mwana wangu chete mwana wangu akaita kutorwa ndo zvandiri kutofungira ini saka ivi muri kufungidzira kuti hope dzenyu dziri kutora here comes true kuti pavakadzirota ibivi mugomo ivovo ndo vamuri kufungidzira kuti kuda pangu ndo mune mwana wenyu kana kuti chii chiri kuitika ndinovimba nehope dzangu nokuti zvandorota ini zvese zvinoitika plus kumazuva kwandinonamata uku vanhu vese vandotoyambutsa vanhu but ipapa madziro andakaita izwiri ndovimba chete kuti mwana wangu ari musango muno but unoona kuti masango akawandisa ndizvozvo kukana vachituisa kunhu kusiriko mukuona mama nyatsai kutitaurira kuti mwana wenyu kubva zuva raashayika hamuda mbodzwa here kana mahuga ekuti mwana wenyu pane vakazombosangana naye kana kuti pane vanhu vakange vaimbori naye zuva racho rashayikwa iroro ndivanani pane vakomana vairi vaimbogara vangogara muzvibridge murodhi kwedu pati kubvira pakashayika mwana wangu havachaoneka vakomana ivavo mawani nyaya ihombe kana vachiti pane mwana akidnapwa yehombe zvandiri kuona ini sezvo vati musango muno nomari ngatimbokondenya nekufamba inini marotera ndakaita vision iri muno mugomo endi kutoona kuti ndipo because maratidziro andakaita kuhopeka handiti muri kuona tumatombo twakakutsimbirana nekusaidhi kumakalaikana kuti so saka ndiri kuona nepi neyatiri ndiyo asi dharichenaiki ndingazondipa because matombo acho akuita kufanana fana basi kwakaita kakutseremukira kudai sowo nokumarotera ndakaita ngatidzike tafamba iyo muzauzivanza maharera mama voitatse kutiudzai kuti hatisi kufambira paharera kana vana iyo mepe yatiriyo ndo marotera ndakaita chaivo kudieta cheuche hamawana iwe iretinzi saundi pati saundi iri kubuda iri kutaunga iri kubuda minike iri kubudira Madini ngiri padhuze. Ndinzwa saundi. Ndinzwa. Mama musikuizwa saundi. Aiwa ndikutoinzwa.
Teta mwanangu anowanika kupi chokwadi. Wewe mgomo muno mutandwa nekukula. Come down man, come down. Ah, ndinoita wewe. Na mimi ndo mari come down. Makumbai. Chichi kana munhu ndikuona kuyaura hapa. Urikuona hapo mgumu mwanangu. Ye mama yaikuna. Asi mwana wenyu yakuyaura. Uyo ari hapo. Chanenge, ndiye mwanangu. Come down. Zokai. Mwanangu ndiye mwanangu hiyo. Vari papanga hapo vuvu. Vari dangerous wana vakada. Vari papanga. Vari dangerous yatoa uri. Asi vanhu vakarara hapo ira. Jiwo vanhu vakarara hapo. Jiwo pane vanhu vakarara hapo. Come down. Hai, ngatizike. Come down. Ozi apa toda vanhu vekudi. Damn. Ufana. Unawana. Mwana rupuya upa. Ana wapi kwa? Ade yanga tiro pa. Ai gambo rara ba. Hey, mabaka. Atorire rimwe shaba. Shit. Tu. Dimana. Zigama. Kochi. Ndakatorara panapa. Takarara pane zvakaita. Mutsadaro. Aiwa. Hambo chance. Ndavakomana ndaitoroka mave mudrive muchita. Mama ko Jimisu. Wako ari kupi? Iwe. Wako ari kupi iwe? Bamni. Ya ada arrest. Aenda. Ana risiko ndaite ngoni. Zigama. Right. Konjimana ni mimi. Sunura mwana fast. Tudo basi. Fast sunura mwana. Bamni. Polisi mtemedo tendere kurwa munhu andabati. Ichokwadi. Hande naye kubase. Plus jingwe churu akari mapanga ari wani. Ndokubira gere musaka. Ari wani. Usende yingu base. Musha kwetu tagira. Uchapupura wewe. Musha kwetu tagira. Uri pinga wewe. Adisi pinga bandi gerereo. Uri Dachivhima ndobva ndati netonda autorara. Simuka. Ande that shit. Hadi. Mira chimufuna boss. Umando kumbira regerero. Ewa. Mira mufuna boss. Dade mangu ndisiya wako mana. Unosirwa chiwe. Bada boruenda. Sorry antazozvika futi. Hello boss. Wangu atiza wanu wacho maji. Kasubata wani cheti. Wandu watakuya naye. Wandu watakuya naye boss. Alright. Tutushike pa mai manje. Ngapi ni mota? Ngapinde mota. Pika mota.